moroi kazwai linjani makadini muri kaboto. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kusangana kwatiri kuita kanhasi uno tiri kukupai chikamu chekupedzesera chenhau yasekuru Gusvi vachipinda marusambo. Naizvozvoka mhuri yeZimbabwe nhasi uno chirongwa chedu kungoratidza mashiripiti atakaitirwa nasekuru Gusvi kushedzera Airtime. Vanhu vachijusa mafoni avo, hatizive kuti zvakanyatsokufamba sei. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe musakanganwa kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Mira ipapo John, una foni? Ulisa foni yako ipapo John. Ulisa foni yako. Na kufamba le matala iko sino. Sabu kusumkai muna foni ere. Ndinayo. Ulisa foni yako. Kusumkai no kasika. Umano dapo wali ngasumka uya hapo John. Abulisa foni yake. Kasika. Mira imuli watatu John. Iwe enda unoshandisa chi iwe. Unoshandisa chi foni mako. Line bat. Unoshandisa bat. Itazwa unoita kana uchisa airtime. Kasika John. Kujusa. Munhu wese ngaite zvaanoita pakutanga kuti munoti sita woti 2 woti 1 ameno kana wapedza obva wandudzi. Iwe wapedza unoshandisa chiwe bhadhi handiti ndakujusiya airtime izvozvi 27 musanyore anenge anyora kubva apenga wanyora 27 nyora 27 i-airtime kai wati 27 handiti ka 32 4 32 01 78 23 06 01 ita hashi papo tu ifamba nayo Jusa. Kasika utipata. Ai. Unashandisa chiwe. Unashandisa bati. Waita zvinaitwa. Ndakukupa. Alright. 37. 1 kasika. 5. 75. 81. 72. 22. 05. 10. Isa Asia Koton. Family matter. Baba. Yaramba. Mimi ndisiye kumali. Inaonyesha
Alright. Wamba tuone balo poruka kanisa. Mbatsire chama. Mbatsire. Aiwa. Ukambatsira alita nganyoreka. Wapeta ere. Nakuda idzira handi. 37. 1 5 7 5 8 1 7 2 2 2 0 5 1 0. Yonga ndada hite yoyo. Meno za uruto ita phone yako. I root sorry this card is used. I mean, Chichi talisa wajusa iko. Chitalisa wanga mune mali. Mira ipapo. Yaita. Talisa mune mali. yaita. Yaita. Uya jone mai. Famai. Itai munashanisa chi? Hapana shaitwa neti 1 hela. Munayo futi. Ndomba kupai neti 1. Itaitwa neti 1 yacho. Mungangoti pamwe akabolera kubati. Mapedza ere mai. Maku neti 1. Maku neti 1. Ndokupai. 77. 23. 22. 53. 45. 76. 99. 52. Itaitwa na mai. Yaramba. Andira namba inoramba wanengo achoka kanisa. Oya kudali, membo. Ombira tu. Aiwa. Yaita ka. Otula chama. Dai mo phone. Bona kufema mukao. Dinote. Akanaka chaka miro. Tete uteko kuli. Hamadan. 07. 51. 7. 52. 11. 68. 11. 68. 03. Guru mzai baba. Yaita Nasekuru. Yaita gai. Kufona chetu. Kufona chetu. Aubena bana. Mai, chileki wani era hiyo. Unana ndi wani? Mabeta. Yofamba. Yona ikira. Baka na. Wani RUZHINJI. Uko. 64. 68. 92. 46. 05. 76. 41. 32. Iyo. Sembelea mai munoneti wani. Anaramba taurai. Inonamba sei. Ambu ya sembera imi. Masa 32 yaje mate. Mnapota era ama. Maposa ambu. Wapota. Mungu ndo zwa biza chisawa mwa. Ndi udzokorola. Asikustike. Ndakutanga. Waitire. 7. 17. 92. 93. 74. 70. Kari kustika Sekuru kafoni ka. Babu nakafonika kubuda. Ndakutanga iyoyo zvakare. Iyo yatabu ujusi yanga ifana ujusi wao. Magadzirira era mali. 7.
17 92 93 74 70 49 42. Network. Saka udonjite. Aberi. Inyore, daudu inyore pasi ose juso akagara ise. Mara. Chinyora pasi ubose ise. Kana wapedza yaita. Takutanga kuda wapedza ere? Takudaidzira. 77 17 92 93 74 70 49 42. Chienda yenyu kana yaita munozosimuka mota wati yaita inyore ipasi. Zakanak. On! What's up? We are Mambera Budi. Wano shanisa chia mayo? Bad. Muna shanisa badi? Makadzirira? Wrong. Tafamba? Wrong. Nare! Tikista 7 21 2 ipapo 1 0 0 2 3 0 6 0 0 1 4 0. Yaita ala mai. Buda iba. My phone is. Ifai moyo ku baba toto. Uya hiyo, uya mimi nasembea hiyo. Unashaniza chi baba? Watu waseku. Pati. Ya. Baba dai. 07 51 7 52 11 68 11 68 03. Kulumidza baba. Yaita wasekuru. Yaita kai. Kufona cheti. Pamusoro emhuri yeZimbabwe ndini mutota muringazuva sabhuku kuti kuye kune mombe dzainzi dzinorima dzega. Saka panguva yese tanga tichichema tichitadza kuziva kuti ndiani achatibatsira. Sekuru baba waisvika panguva yekutaura wachiti hakuna anouya. Hapana achauya. Saka panguva yandaitorimawo padhuze pamunda apa waitotaura nyaya yekuti mese hapana achawigwa, muchawigwa dziri tsito, muchapera kutsva nemheni mvura ikanaya. Saka tiri pakuchema panguva yese kuti dai pawanika anotibatsira. Saka kwazouya sekuru. Saka kuuya kwaita sekuru tine chokwadi chekuti zvinhu zvedu zvinofamba, nokuti mukukurukura kwenyaya dzavakurukura dzese hapana nyaya yabhenda, asi dzese nyaya dzanga dziri kupinda munzira. Saka tine tarisiro yekuti zvinhu zvedu zvichapera zvakanaka, ende zvichapera chaizvo zvatiri kufungidzira kuti vanhu vachasara vakayanana vachifara. Nokuti chikamu chezviri kuitika panapa inyaya dzeuroyi. Vamwe vanofa vasina mhosva, vamwe vachipomerwa mhosva. Saka wajekesi ndiwauya nhasi kuti vanhu vagone kugutsikana kuti chii chiri kunyatsokutora nzvimbo munzvimbo. Nokuti iyi nyaya iyi tiri kuitaura sekutaura kwandiri kuita nhasi. Pakatomboya vamwe wakauya kumashure uko anatsika mutanda wakazongobuda vasina kupedza basa, kureva kuti baba wangu inini wanga wari sabhuku wakazofa.
Saka ipapa nyayo ipa kuitanga kwandikamboiita uku ndandiri kutotyira futi kuti ndichagona kufa sezvikaita baba. Saka Jeremiah ambotaura nezvaakachinzi n'anga ine zvimwe zvayakabata kuna baba wangu wariwo waita kuti vanhu vasvike kunoku. Hazvina zvabvumika, ndo zvimwe chete zvabatwa futi papi. Saka nhasi mhuri yeZimbabwe ndiri kufara kuti kwauya wabatsiri wanoita kuti tigone kunge tikasunungukawo. Kana kuti mhuri dzangu dzaipera kufa dzese dziedzi ndokwanisa kunge ndichaberekawo wani wanorarama nokuti wana wangu wasikana wese waingopera kuparara sina tsarukano ndatomuberekawo ndichimuda asi waizongoona munhu aenda. Saka izvozvo ndiri kutofara nhasi kuti sekuru kuya kwawaita zvinhu zvedu zvichange zvichifamba zviri munzira ticharerukirwa mukurarama. Kana mariwo dzacho tikadzitsvaga nokuti pambobatika nyaya inini seni yanga itaurwa nyaya yekunzi upfuma hauiti kana zvinhu zvacho zvese hazvifambi. Saka kureva kuti sezvinhu zvawaona wachazvigadzirisa tichange zviri munzira. Ndatenda zvangu mhuri yeZimbabwe. Musati maenda sabhuku ndimi majusa airtime emahara ndiapi mashoko amunoda kuti taurira? Ya ichokwadi mhuri yeZimbabwe sekuru wanga wachishedzera nhamba ndakamira apo kuti jusa foni yako zvokuti panguva yandashedzerwa nhamba ndichijusa mufoni mangu airtime yatoemo. Ndinonzi doesn't matter gondo. Ndiri muzukuru womusha muno muri kuitika mashiripiti akadai yokuti mombe dzinorima dzega. Ndinogara Chinhambwe panzvimbo yatiri ine asi nokuda kwokuti zvinhu zvaitishamisawo tisingazvibvumi kuti zvinoitika here izvozvo. Zoto kutoti tuye kuno tatetozo kutohayawo tumdudu tibate nguva. Asi naizvozvo izvo ndazvionera ndega zviri kuitwa pano kuno wasipo masaririra. Dai mama muchiri muchizvionerawo mega maizogutsikana kuti kunze kuno vanhu vanogona basa. Zvokuti semutambo chiri ngotanga ndinodaira kuti pane zvichatoitwa zvipenyu zvatichatoona kubva ipapa apa. Sekuru vari pano vanogona basa. Ndiri kutofarawo kuti kuda sezvo inini mbuya wangu akabereka mai wangu akazva mumusha munomu. Sevazukuru womusha munomu tinogona kunge tiri kutoatakwawo zvichibvawo kumadzsekuru zvinoitika sezvo tiri ropa rimwe chete. Ndosaka tatetawo shunga kuti tisvikewo panzvimbo. Handina mazhinji zvangadawo kutaura. Ndingazopedzera umwe nguva. Tingati ndimi makamirira mambo Rusambo. Ndizvozvo chaizvo. Ndezvipi zvamunoda kutaura pamusoro pechiitiko ichi? Ndaona kuti chiitiko ichi chikugadzisa nzvimbo. Ende zvataurwa panapa nasekuru handina changa nchipikisa. Ndaona chokwadi kuti uroi huriko. Kuti tikadzokera kuti tichanopakuriro mambo Rusambo kuti pataraenda uku. Zvinhu tazviona zvanga zvichitaurwa vanhu vese vanga vachiverengwa mazita vanga vasingambopikisa. Saka ndatoona kuti sekuru vari kugadzisa nzvimbo ineyi zvakanaka. Vamwe vanga vasingazivi kuti uroi huriko vanenge vachitoshora kuti uroi hakuna. But vazhinji vari pano vose vaona kuti chokwadi uroi huriko. Sekuru ava vanofunga vanga vachitaura mamwe mazita zvoshuwa family yacho isingambopikisa zvoshuwa kuti uyu akafa so uyu akafa so uyu akadai. Hapana munhu wandaona apikisa pane zvinhu zvose zvazvibvunzwa nasekuru ava. Saka ndatoona kuti sekuru vanoona chokwadi nokuti vanotaura zita romunhu akafa kare kare nomafira akaita. Newayo ndakambonzwa vekuchiweshe vachiti sekuru vanenge vatanga vasvika kunzvimbo vobva vapiwa mazita. Tingati ndo zvakaitika here apa? Haiwa kunyeba. Sekuru akutaura chokwadi. Pano zvinhu zvakaitika. Munongozova panoitwa nyaya umwe anoshora but zvazvishorekezve. Ndaona ndaisirwa airtime nasekuru yenet1 wanga wasina juice card wanga wakabata maoko asi wanisira airtime ikatoita ndaona mufoni mangu kunet1 kuine $1. Iri kutofona here? Iri kutofona. Iri kutofona zveshuwa. Saka isisu takuchitasirawo aneshamba kuti sekuru atibatsire. Ene zviri mumusha muno kana tichinzwawo sevarora ine handisi kunanga munhu sekutaura kwandaita. Tinongonzwa kuti musha uno wakarema zveshuwa asi hatigone kuzvitaura. Nokuti tiri kuona vana vedu isisu vari kusangana nematambudziko. Seni mwana wangu inini takunda anotondishungurudza. Saka tinoda kuti sekuru asiye watibatsira aneshamba. Makadii mhuri yeZimbabwe? Zita ndinonzi Justina Kashiri. Ndina mai vemukomana akapisa imba. Ende zvaitika pano ndiri kunyatsoona kuti pane chokwadi chiripo. Asi pane chinhu wani chisina kunditirawo zvakanaka. Samai vane mwana akapisa imba ndandiri kutarisira kuti pamwe pari kunyukurwawo vamwe ndichaonekawo ndichinyukurwawo.
ndichitotaurirwawo nhoroondo yangu but handina kana nhoroondo yangu yandataurirwa kana imwe chete, saka zvinombonditirawo zvakanaka ipapo. Asi ndiri kungotaurawo ngoti ndofunga kuyawo kwaitawo sekuru aiwa zvinhu zvese zvichafambawo zvakanaka. Ini ndini rati ndakajekura shedzwa uyoyo ndiri sabhuku chibedu. Izvi zvatiri kuona panapa izvi ka seni ndikuzvitsigira chaizvo nokuti area idide haina chimiro chakanaka. Ezvo vamwe hawazvide zviri kuitika panapa, vamwe havatombozvidi. Munhu akashata haatombodi kuona chiitiko chakadai chiri kuitika panapa ichi. Tikukumbira kuti sekuru wada achigona kugonesesa chaiko ka ngavashande basa rawo kuti vanhu muri iri kuno igare ikasununguka. Muri yeZimbabwe kubva Zambezve kusvika Limpopo kubva Inyanga kusvika Plumtree. Munonzwa zvandiri kutaura here? Toda kuti muri isununguke. Vana varoorwewo vachishanda mumaminda vachikohwa zvavanokohwa, kwete kushandira mumwe munhu. Muno munokuchera hurimo, kutadza vana kuroorwa, kutadza vana kuti vasenzo kuita vana vamwe marombe. Toti sekuru pamberi zvamuri kuita ashandire mhuri kuti mhuri yedu igare zvakanaka. Mhuri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatakupai. Tongaitenzwe ari kurana losi ekoneti netwani Airtime chiri kunyatsofona zvine umboupi. Zvakaoma veduwe. Ndichi chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi. Ngatisanganei zvakare mune chimwe chirongwa, asi nasekuru Gusvi tiri kunanga kuMhondoro, Mashonaland West Province. Munokuziva kuya kwamadziva. Kwemwana akatsitswa neimba yakaondomoka kwaita mhepo. Vakatiwo havasi kuzviona zvakajeka, zvinenge zvine chivanhu, munhu haangafe nenzira iyo. Naizvozvo tiri kupinda munzira takananga Mhondoro mubayira. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.